Maswera seiko mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita manheru ano patiri kupanana chikamu chedu chekupedzisira cherevolution. Tinoda kukutendai nekuti munesu zuva nezuva tinotaura nepatinopiwa napo. Ndakambotaura ndichiti mashoko erevolution achisiri chinhu chaunogona kuuya wakanyora pasi, nekuti mweya wacho unongobata wega. Tashamisika with the initiative yataisa mushure mekunge tabatwa nevanhu vari kubhinga, tikabatwa nevanhu vari kuBulawayo, tikabatwa nevanhu vari kuChiredzi, vachitaura kuti nyaya yerevolution iri kutiitisa manyukunyuku, asi tiri kusarira pakunzwa zvidokwa-dokwa zverevolution. Dai magona matiitirawo kuti muve nematranslators vanotaura, nekuti taakutora nyaya tichiisa kunana gogo. Tikati aiwa Zimbabwe yakapfuma, revolution irevolution yevanhu. Kana muchitanga kudrive revolution munofamba nayo nenzira yamunofunga kuti ndo yakanaka. Asi varidzi verevolution kana vachinge vauya, aiwa ndo varidzi. Saka munovapa mukana wekutaura. So ndo saka maona taisa an initiative. Taizama kuti tisanganise malanguage, asi munozviziva kuti chimwango chekukumbira hachina ndima. Saka tinotenda comrades mabvuma kuita the ambassadors of revolution all the corners. Tinokuzivai kuti makawanda, tichapota tichikupai mukana kuti mutaure paplatform nenzira dzatataura nezvadzo. Asi rambai muchitaura pamusoro penyaya yerevolution kuvana veZimbabwe mativi mana amuinawo, endi kwamuri ikoko rambai muchiita izvozvo. Ndava revolution hakusi kutaura paplatform chete. Revolution kutaura naneighbor wako ndo signal number 2. Vasina kubatwa nemweya werevolution vanogona kuti signal kuti pindai muroad, ndo kutadza kunzwisisa kwacho. Asi nyaya yemweya werevolution yakangofanana nemudzimu, kuti kana zvichinge zvamubata, iye neanoturika zvaanotaura vanonzwanana. Ndo zvazvakaita. Saka patinenge tichitaura, ndo saka makanzwa nezuro tichiti aiwa musatye, ndava nyasha dziri mungarava inonzi revolution dzinoita kuti vemo vagaremo. Endi zvakare kana urimo unozvinzwa zviri kutaurwa imomo. Ndo zvakaita revolution yatina. Chinhu ichi hachisiri chinhu chedu. We can speak the messages which resonate with the problems which people have, but hatifanirwe kushandisa manyukunyuku, hatifanirwe kushandisa manyemwe, uye hatifanirwe kushandisa zvakare yatinoti ma-emotions. We must be emotional but be guided by the spirit of the revolution. Once the people come together, it is going to isolate the cabal. No weapon can stop the wheel of the revolution from turning. Hakuna simba remsoja, hakuna simba remupurisa, hakuna simba state security, kana anyone anogona kumisa mhepo yerevolution kuti iregedze kufamba. Nekuti pakagadzirwa the social imbalance, paigadzirwa division mukati menyika yeZimbabwe. Pakagadzirwa the cabal, paigadzirwa mabosi eumwe upenyu hwemunhu muZimbabwe. Patizamu renyika
rinogona kuyamwisa vana varo vese. Ndo zvatinotenda izvozvo. Saka mukaona tichiadresa nyaya, tichiita senge tiri kutiza nyaya violence and protest, tiri kuandastenda kuti rutivi rwevari kurwira kuti mabhosi avo varambe vachidya ruchiri nevanhu vazhinji, naivowo vana verevolution. Hakuna chichasunungura Zimbabwe. And regai tikuudzei kuti whenever ZANU-PF think of going to election, whether it's 2030 or 2028, they will never stop or stand. Because the people of Zimbabwe are coming under one banner of the revolution. Revolution iyoyi ndo ichaunza signal ku ZANU-PF inotaura kuti vacate the offices because your time is up. Ndo zvinhu zvatinotenda. Saka takakuudzai tikati revolution iyi ichatozouya mutungamiriri wayo nekuti the leader of this revolution was predestined. Vamwe makatarisa vana baba Geza zvakanaka nekuti vakatitangira chunhu. Pati tambotaura kuti vange vakagarwa nemweya yemidzimu. Vanga vakagarwa nemweya werevolution. Revolution inosvika pamusoro pemunhu yakangofanana nemweya unobata n'anga pakushopera. Yakangofanana nezvezvakare nemweya unogona kubata munhu unonzi mweya wemadhimoni. Yakangofanana zvakare namweya mutsvene anogona kugara pamusoro pemunhu. Ndava unotanga kutaura language yausinganzwisise, and you start despiting all the dangers you know. Ndo saka makaona war veterans edu akubuda kutaura. Pamwe vamwe vacho izvezvi munogona kutonzwa kuti vanogona nga vachiregreta. Asi nekuda kwekuti chakange chasimuka, zvinoita ndezvekuti nguva kana ichinge yakwana, kune vanotanga poita vanopedzisa. Saka zvazvinoita mbeu yerevolution yatotanga. Asi mukati menzira kati chaona vamwe vanenge vakuti isusu takubuda takadai. Vana veZimbabwe itai makadai. Hakuna mweya werevolution unoshanda pasina ushingi. Ndo saka makanzwa tichikuudzai kuti musatya chinhu ichi, chinhu chevanhu. Chenyu basa ramunofanirwa kuita nderekutora vana veZimbabwe muchiisa pasi perevolution. Because revolution ine zvinhu zviviri: kuudzana chokwadi pamusoro pematambudziko enyika nekubatana sevana veZimbabwe. Ndava anoseenzeswa kuparadza umwe mwana weZimbabwe. Asi with the spirit of revolution everything is coming to an end. Asi ndo saka tati tinotaura takagarwa. Tinotaura ndimi. Kaona uchipikisana nezvatiri kutaura wotoziva kuti aiwa haumo mauri mweya wacho. Ndava takazvijaira izvozvo kuti panguva inouya chakanaka panogona kufa vamwe nekuda kwekuti panoita mahijacks akasiyana siyana achirasa vanhu mumasaisai vachitadza kunzwisisa zvavanoita. Asi revolution inogona kuti itange kuisa action. Wale akapisa imba yamadzibaba veshanduko atova mwana werevolution. Pagoshaya munhu anopisa imba yeumwe mwana werevolution. Saka we know kuti as we are going forward, my comrades,
we are going to lose other people. We are going to gain other people. Because this has started and Zimbabwe is going to be freed. Takazitaura kuti kana tichitaura pane maungira atinonzwa matiri. Maungira iwayo ari kuti titaure nevakuru vakange vari kuhondo. Vakapihwa ushingi hwekuti kana mukabatirwa pfuti nemuchena inoburisa mvura. Vakanzwa kurira kwezvimbambaira nevakadhonza matriga vachirwa nemupambe pfumi. Zvaiva nyore nekuti muvengi akanga ari paivhu redu akanga ari munhu akabva Samuel. Tine war veterans akawanda asina chavakabenefita from the zeal yavakaita kusunungura nyika. Vamwe vari kuuya kwatiri votaura kuti mwanangu ndanzi ndibhadhare mutero. Ndine vana vakaita so and neni wacho handisi kushanda. Chekudya chiri kunetsa. Vamwe vari kuuya votitaurira kuti mwanangu ndanzi ndichatorerwa purazi randinaro nekuti ndaakufanirwa kutenga matitle deeds. Matambudziko akatarisana nenyika. Asi zvazvinoita ndezvekuti sevana verevolution, we don't need to go by the wave yekuti tiri kufungidzira kuti zvinhu zvanaka. Kana revolution ichinge yasvika hazvitumwe munhu. Ndo chinhu chatoda kutanga takuudzai. Munongomuka muri murodhi. Signal inounzwa nemi vana veZimbabwe. Chiri kuita kuti signal iregedze kuactivata as of now. Inhau dzekuti vana veZimbabwe amusati mava pane mufungo umwe chete. Izvozvo zvakatikoshera. Chii chinoitika kana mava nemufungo umwe chete? Muchaona chero vari kunze kwenyika vachimanya kunosunungura nyika. Muchaona vari munyika vachimanya kunosunungura nyika. Vana baba vedu nana mai muchaona vachisimuka. Panoita inonzi obedience to the command. Ndava kana tasvika pa level yekukura panyaya dzerevolution, there is no intimidation inogona kumisa revolution. Kaona tichiri kuti itai zvakati motadza nekuti muri kutya. Inyaya kuti muri kuziva kakuti army ichiri kurutivi rwezvigananda. Izvozvo zvacho ndekuti takaita dambudziko rekubayana pachedu tichivhika tichitsvaga mukana wekusekiwa simba rekuluta. Chaita kuti tiite dambudziko muZimbabwe panyaya dzema-elections edu inyaya kuti we are fighting for power to be in the position so that you can be the negotiator on the looting deal which is robbing the country. Tiri kurwira kuti kana ndiri pano I am in control of everything. We are not getting shy to say pamaka pavana vedu tsamba dzekuti vave makorokoza zviri pamutemo, maitsvaga kuti vange vari makorokoza ekutsvaga masembo. Tinawo ma-communications muno kuti angobata chete bhande remari. Panouya mapepa 1963 ipapo. Nekuda kwekuti hamuna kuvapira kuti vasimuke. We said the war we are confronting is for the economic emancipation, which you compromised even in the time yamanga muri kuhondo. Nyaya yaita kuti tive pano ndeyekutsvaga kutora zvematongerwo eupfumi hwenyika yedu kuti tigone kusimudzirana mune zveupfumi sevana veZimbabwe.
izvozvo makazvisiya pamanga muchirwa hondo yerusununguko mukamanyira kuenda maoffices. Vamakasara navo muchigadzira ukama vakatanga kukuitai varanda. Asi uranda ihwohwo uranda hwakawanda. Isusu vana venyu mabata zamu renyika riri kukamira muchigubhu chisiri chedu. Ndosaka muchiona kuti tinenge rine gold rese muZimbabwe but hatina watch factory inogona kutengesa watch necheap price kuti mwana weZimbabwe agoiafforda, ichigona kuhaya mwana weZimbabwe apedza chikoro kuti agoenda kunoshanda kufactory yacho, ichipa zvakare mabasa kune vana vanogeza goridhe kuti rigone kuzova goridhe rinogadzira mawachi, zvakare vanogeza goridhe vachitenga zvakare goridhe kumwana ari kuchera. Cycle iyoyo haisi kukwanisika. Mashamwari enyu ndo vamuri kupa simba rezveupfumi renyika yeZimbabwe. Ndo saka vane excessive demand of employment. Venyu vana they achieve by taking ma passports nema visa ekuenda kunoshanda kuchando. Smart colonization inounza a massive brain drain in the country. Every useful person is externalized in the country. Takuti izvi hazviserve generational purpose. It's a temporal solution applied to the permanent problems. What are we going to do as the Zimbabweans? That is why we said we are coming to the revolution. Takakupai mukana wemapato mukaitei. Vana Mo Blessing Ali vakapera kufa, vana Itai Dzamara havazivikanwe kwavari, vana Pastor Masaya vakapera kurawa, then vakawanda vana vatakaluza, and we are saying this in the spirit of revolution. Vanhu ivavo vese vadzimu venyika. Asi zvakatanga kapa makaenda kunonegotiata kumusoro. Mukavaka upfumi hwenyika pamusoro pepropaganda. Vakange vari ma-initiators of the liberation war. Vakadzoka vaitwa demonized. Vana Reverend Ndabaningi Stole vainamatira nyika nekurwa. Munguva yekusununguka kwenyika, vanonamatira nyika vanorwa pamwechete nevanhu. Munguva yekubira nyika, vanonamatira nyika vanoreceive kubva kune vanobira nyika. Izvozvo ndo zvatiri kuti pasi nazvo, nekuti Zimbabwe is for Zimbabweans. Saka toti kudii, let's go back and rectify what is wrong. Ngatidzokei tinogadzirisa zvakaipa. It is a shame that 7 years after the independence of 1980, we had a genocide in Matabeleland. During the time when there was a fight to control the power, up until today, that issue is not resolved. We have got a problem now in Matabeleland, to such a point that they felt marginalized to such an extent that they want to stand on their own. We can go on fighting and hunting for the people who are initiating this, but they are in the feelings of the many. Let us address this issue, bring the country to a consensus, and understand how we need to resolve this. Ndo zvatinofanirwa kuita nyika. Revolution iri kuunita vanhu. Mutungamiriri wayo achatozouya achijoina vanhu. Tiri kufanirwa kunga tichiita zvinhu izvozvo. Tinozviziva kuti the Zipra forces had promised to go back to the bush over this case. Yekuti we cannot take the political control without economic power. In particular, Ivu
ratakarwira, and they had to give a threat. But nekuti revolution yese inobudirira, it must be on top of the shoulders the masses. There was a need to destabilize Matabeleland, to disturb even everything chinechekuita nekusapota magandanga. Zvanga zvakanaka kuti tiende peace, but let us go back to rectify, because a successful leadership must leave a second layer and mentorship. Inyika iyi ndimi makaitungamirira vatungamiriri vedu. We don't advocate for war. We don't advocate for treasonous utterances, but what we say, let us unite as the people of Zimbabwe, resolve Zimbabwean problems. We cannot stay in the country where a child cannot afford school fees. We cannot stay in the country where a family cannot afford a decent meal, where they need to afford at least 3 decent meals. We cannot stay atigone kugara mnyika ine mwana asingagone kuwana mare school fees. Atigari mnyika mune mwana asingakwanise kudya chikafu chakanaka at least kamwe chete, iye achifanirwa kudya katatu. Nyika iyoyo haisiri nyika. Ndo saka tati taakuya nerevolution. We preach peace, but we are preaching the messages which comes to fight whatever is putting Zimbabwe on a disadvantage. And wese akabatwa nemweya we-revolution is gonna come under this message. Ndo saka mchuona vanoti tinaidzirwa tinei navo, because it's not the direction of this revolution. This revolution chero mukandibvisa pano panongouya anotaura zvandinotaura pano, nekuti yakangofanana nemudzimu. Pane mweya unotigara. 95% of your youth is unemployed. Tiri kurwa nemadrugs kuti vana ngavaregedze kudya madrugs. Vari kupinza madrugs vacho vari nezvematongerwo enyika. Ndava is the survival of the fittest and the securing of power. Izvozvo tiri kuti pasi nazvo. Saka aiwa, tiri kukugamuchirai mese kurevolution, army edu kurevolution, police edu kurevolution, manesi edu kurevolution, maticha edu kurevolution, mavenda edu kurevolution, mawindi kurevolution. Tese takadai ngatibatanei. Nekuti chatinoda kurwa nacho isystem iripo, and system iyoyo inoda kuti igadzire maitiro anosimudza vana veZimbabwe. Ndo mashoko atinoda kutaura. We are very happy we are now having the translators who are going to relate this message. Chero tichimixa nechirungu, asi message ino, I was so humbled to hear kuti makomrades vari kutaura messages revolution hatina kumbovapa chero chakanyorwa, nekuti nesu hatinyori, asi vangotaura chimwe chete: pamberi nekubatana mhuri yeZimbabwe, pasi